Madi majizi. Nhasi ndauya nemhinduro kune vanobvunza kuti munoshandisa sei BTMM paCRT. So BTMM inongoreva kuti be the market maker. So toda kukecha matrends before maconfirmations, ndo zvainongoreva kuti imimi vamwe vemaSMC musati maconfirmations enyu BTMM inenge iri ahead, inenge yatofanononera zvoda kuita sei, zvoda kuitika. So inoshandiswa either kumain chart kwangu inenge ichishandiswa exponential moving averages amuri kuona aya, reyellow vamwe vanoti mayonnaise, relight blue iri voriti water, then redark blue iri vanoriti the blue taser, then randakaisa white iro vamwe vanorisawo zvavo imwe kara, but rinenge riri major trend lines resistance and support. But ine nutshell ese aya malines anongobatsira kumaka hidden resistance levels. So tiri kuti isusu anokugona kukubatsira iwewe kukecha powerful CRT models ukamateedzera iyaya pese panenge pachibouncer market ukaona a certain trend richiita kunge rikunobouncer pane certain line kana kuti moving average, wotoziva kuti the next time I am seeing such a scenario, pakaita such a bounce, I am entering. Pakangoita kaCRT kaitika paregion that trend line or moving average, wotoziva kuti ndaakuwana confidence dzekupinda. Then pamwe pacho unenge uchingobatanidzawo nana smart money concept yavo. So ndakataura last time ndikati you cannot run away from SMC. Muma strategies mazhinji you cannot run away from SMC. Unenge uchingo dzedzingoriwadzo nharo zvadzo, but tiri kuti isusu these strategies dzatinozoshandisa idzi dzanana CRT chichi hadzizoshandi dzega usina understanding of smart money, because how are you going to identify zvinhu zvakaita sema-key levels usingazive SMC? So ngatipindei mazviri mukati. Isusu tiri kuti isusu this market is trending down, as you can see, ikutrenda down. So iwe ukaona CRT yakafanana neapa iri kutaura kuti tiri kubhaya, but the market, the general buyers is selling. So obviously you are going to ignore all the buy setups, and chauri kuita iwewe is only hunting masell setups. So usually ukaona paita this crossover yellow and light blue iri, wakutotsvaga masetups emasell. So pakanyange pakaita a good CRT models iri, yes, unenge uchingopinda hako buy, but inenge ingori just a retracement catch a long term setup. But look at this one now, this candle iri tobva taritora irori this second one, and we mark it as our candle range, candle iroriri tobva taapply CRT panapa. You shall see kuti the market
fell massively all the way down. So besides this one, there is this other one iri panapa iri. Kana wanga usina kuholda much long, there is this candle and the second one is, then it fell like that. Now ukaona paita candle rinovhara riri above this line redu riri kuti reacta as our resistant line here, pakaita this candle ravhara, zvaakutoreva kuti market yedu yakuda kuita change direction. So kuchipinda now masales panguva yakadaro iyo pato dangerous. As you can see, paita this candle setup rinenge CRT iri handitya, but now market yedu haina kana kuzombodropa zvekutosvika kana ku50% of this candle. Apa iwe unenge wafara manje kuti zvakanzi ukangoona chaguma chilaini ichi wotocreateka ngirikini line iri wakutofa kufanira kupinda sale ayo sandizvo. But now the market approached this other more resistant line iri, ndobva yanocreata a CRT kune that candle iri yareacta kune this one. So this line is more powerful per resistance than this one. So ipapa we are now allowed to look for some sell setups as well. Takutotanga kusela. So iri candle iri kutarisa neiri, it gave us a nice sell setup. Tikauya futi yepanapa takawana such a scenario, tikaona this big bullish candle with this doge candle, of which yakamboti rambei zvayo yoda kusvika ku40p, then boom ndobva yaita sei, ndobva yauya. Tobva tauya panapa totarisa pane this candle again rakarespecta this one, tikavhara up, then the market went down around 75%. No, this one was hit 40p, then ndobva zvatangidza zvekare this candle ndobva rabreaka this one, ndobva nharu dzatotanga, and this time yabva yabreaka ese, which means market yedu yatochinja direction. Tikada kuapply smart money chaona kuti panapa pakatoitika a break of structure up, so which means our market yaane bullish bias. Takutanga kutsvaga mabuy setups, takutovhima mabuy setups, takuona market yedu yakubounce again along the yellow line. So if you take this candle and the following candle, uchaona kuti tinokwanisa kuita sei, kutowana CRT ipapo, this fair value gap being our key level, then market yedu ndobva yaita sei, yaita ride out like that. Apa ndobva yabreaka this one, which means takufanira kunge takuita sei, takudzika takutotsvaga masell setups, takutsvaga masell setups. Ukarishaya haisi mhosva, ukarishaya sell setup haisi mhosva. Right, panapa pane this nice setup, tine iri this long one, ndobva tasangana neiri, then market yedu ndobva yadzika, yakakoniwa zvaina kusvika pa100%, but 75-80 day yakasvika. Ndobva tafamba, ndobva tawana this cross off, which means takuto bullish, takutsvaga mabuy setups. Apapo imwe buy yandakatombopinda but I was stopped out trailing SL, otherwise ndingadai ndakatorova musika. Panapa mungada kutarisa pane sell setup iri,
but haupinde because uri mubuy momentum. Ndobva paita this one rakazvipoza again iri, ndobva raita nice buy setup, rarejecta resistance line, ndobva raita rakwira. Panapa again hatina kuwana setup, but pamba ari pagood spot yekudai takawana pabounce that line, tingadai takawina. You have to check out on my video rimwe randakaita ndichishandisa kuti unotsvaga sei maCRT uchishandisa ratinoti the traders dynamic index, rinova ndiro riri kuzasi iri. This indicator riri kuzasi kunoku iri. Pane video randakaita mukacheka pathis channel rekuti unotrada sei mareversal. Inini TDI inonyanyoitrada mareversal nemacontinuations tichishandisa anonzi mashark fins aya. So pane video randakaita ndikapromisa kuti ndichaita rimwe video inini ndichishandisa only exponential moving averages ari kumusoro kwaya. So that is it guys, that's it. Ameno kuti this video richange riri helpful here kuna someone, but I hope one or two vachaita sei vachabatsirika. Izvi zvinongoitika only, zvinongoshandiswa nemunhu only anenge achida kuita sei, anenge achida kutrya kumaximizawo machances. Let's say uri kunetsekana nekumaka kuti saka makey levels acho ndeapiko and stuff like that, pasina any indicator, ndo pekuti unoita sei, unoshandisa zvimalines izvi. I know a lot of traders, I don't know if they hate these lines or indicators. Some of them they diss them, but in Nango I believe that as long as something is working for you, there is nothing bad to pursue it. And the market was in a bearish setup, then it bounced here on another support level, and it created some form of buy setup, and it stopped out of people panapa nenyaya yekuti the general trend line is bearish. So it was wise, but it's always wise zvazvona kuti munhu angogara achiziva kuti what is the market sentiment asati apinda, what is the market givings at any given time. Saka so as long as tiri above all these lines, tinenge chiti market yedu iri bullish, and we want to catch only my bearish CRT. But when it happens to be like this, kuti market yedu yakrosana kudai, takutsvagawo mabuy. Then someone might ask, why are you currently in a sell setup pasina any form of CRT? You shall find kuti kunoku kune arrow randaisa, kunoku kune arrow randaisa. This setup ndaipinda hangu ku1 hour, ndaipinda ku1 hour. Ku1 hour why ndaipinda ku1 hour? Because ndiko kune CRT rangu iro, CRT rangu reku1 hour mariona here, this one. But why ndaripinda ikoko kusina kana any of the lines confirming my sell. It's one of the strategy andachitaura kuti iri kuexplainwa kune rimwe video riya rinopinda nekuda kwemashark fins. So just a recap on that one. Ndakati inini
ukaona shark fin like this one iri kuratidzwa panapa necross hair inenge ichiratidza kuti we are now in the first leg like this one. This was the first leg of this double top. Ko second top yacho ndinoiwana kupi kunoku kuTDI. This is the first crossover, then the second crossover. So tiri kutaura kuti market yedu yakuita sei, yaita a double top. Ende vamwe vanoziva kushandisa ipapa vanobva vaaplya yavanotiwo divergence rule, kuti kumusoro uku tiri kuti isusu panapa tine double top but kuzasi kuno tine higher high ne lower high, you see. So which means the market is going in the direction of my arrow like this. So this BTMM strategy together with this traders dynamic index in a lot of secrets dzekuti vanhu vakaibata zvakanaka it reviews zvinoda kuita market and vanhu vokecha ma early setups anenge asati aitwa reviewed kana asati aitwa confirmed nemamwe ma-strategies. So it's just a matter of increasing your edge on the market, kuwanikwa uchiziva zvinhu zvakadai so, but in some cases kune vamwe it might bring a lot of confusion, munhu opedzisira asaziva manje kuti saka ndochinyatsotevedzera zvipi chaizvo. So it's better to test your appetite, woona kuti are you contented neinformation yaunayo iyoyo kana kuti you need to add a little bit, because I believe kuti knowing at least 3 different strategies will help you to get equipped. It's more like you are going into a battlefield uchitemba karati chete, hauno kana panozoda banga, hauna panozoda pfuti kana rekeni. Unosvikirana nemunhu ane simbi akakuponda musoro kana makumbo yayo nekarati dzako ukafa. So we need to be equipped when we enter the market. Specialization is very good, yes, but I just feel kuti munhu anofanira kunge ane at least 3. Like I always quote one of the top traders in the world, I forgot the name, but kamukadzi zvakanaka muchina, anotaura kuti inini handipinde trade kana isina confirmations from 3 different strategies, handipinde that trade. So ndo zvimwe zvezvimwe zvandofungawo hangu kuti zvakanakira chii, kuve netuma-strategies twako tumwe twaunoziva muforex trading. So thank you guys, tosangana pane rimwe video.